atizo achasiya bhachi raakapfeka, achatsvaga saizi yavamahiya, iye angapfeka vamahiya vasina here. But Chibayo atipa 20 ma-wheelchair muzone 3. Zvakare atipa ma-laptops. Atipa ma-laptops achashanda kuofisi yedu. Atipa ma-laptops 7. Isu kumba kwedu tine foundation inonzi Bridging Gaps Foundation. Babana maita girei vari kuti kuzone 3 takuenda kuChristmas vachatipa 12,500 mahamper.